kutambira mabiyangu kunodzo manhoko dzomusi chipiri zuva rechimakumi mairi nonhatu mwedzi uno waKurume. Papera gore ribodzi kubva pagwarashiwa zororo makamba nochirwere chodziwa mupengo. Toramba chindoti azorore murugare. Nhau dzanyasi kutanda kwedu kuno kwamutoko kwaita hwara yakagwarashiwa nomukadzi wayo apo wangu wari kuita mabotso. Kwakadzana kwawo kwakaita kuti mukadzi atore chidhina kwakumuponda nacho musoro. Mhonya yakarohwa musoro iyi ndo yakonzera kuti murume uyu apfe. Murume uyu anga ano makore makumi mapfumbamwe nopfumbamwe. Apa mukadzi uyu ano makore makumi masere nomasere atosungiwa ariko kumapurisa kureketa kuno. Obeti gutu paliba goziyo kuti zviri kuti tekaira musoro machemu nokuti kureketa kuno akunyanya kuzvipesanisa zvokunga achazvipinga ndare nomanyepo. Izvezvi akareketa kuti akanga aribe kumbopinda mubato reZANU-PF mugore ra2016 asi kureketa kuno makuno yanobva paapinda anyora achireketa iye kuti akambopinda mubato reZANU-PF kuita nhengo yaro mumakore ekuma1918. Paliba agoziwa chokwadi nomanyepo ipapo asi zvakumutenderedza musoro. Paino sangano rinotekaedza zvosarudzo munyika roZimbabwe Electoral Commission zvinhu zvokuita sarudzo zvaakuchitangisa pokare kuitika kubva zuva rokutanda romwedzi uri kuteera iyo. Wasira Igwana ndiwo wareketa izvi wachinyora kumapepa Nhau. Toramba tichiti wanhu kaendai konyoresa kuvhota pabodzi pono kunhadzirira kuita zvomavhoti. Mai Khupe kureketa kuno Kwai wazobvuma kuti naMwonzora ndio mutungamiri webato rawo roMDC team. Izvi zvaitika mushure mekunge waita musangano wawo uribe zvizhinji zvareketiwa kuti wareketei asi Kwai wabvumirana kuti ndizvozvo nokuti wanga wamboramba kuti kubva musi wamakumi mairi wakaitiwa musangano wokusita sarudzo muna zvita gore rapfuura wakanga waribe kana kufara wachiti naMwonzora wakaita zvisiri pamutemo. Idi heno kuti zviri kuendepi. Nyaya dzofundo dzakutoda vanhu vari kuzvishinga kuita zvinomusoro nokuti kureketa kuno wana murairidzi wari kuramba wakasimba kuti wari kudaba zvokufundisa. Izvezvi wagodhiwo wari kudaba kana waribe kupuwa mari inotenga asi zvimwe zvikoro zvishoma zvinoringa kuti munhu mubodzi agoitei panopera gore ndo zviri kufundisa bedzi. Wazhinji wari kuenda hawo kuenda kuzvikoro asi hwii chiri kuitiwa paribe. Totoramba tichirwadziwa wapwere wedu nokuti wari kutaikiwa nongowa mabiyangu. Dai wakuru wehurumende wapwerewawo wachifundawo nawo wekwedu peno zvaiita zviri nani. Sangano ropasi rese romachiremba anobatsira wanhu wese rapa zvimwe zvokuseenzesa zvokudzivirira dzihwa mupengo kuchipatara chodziwa mupengo choWilkins. Chipatara chindo chega chinondoramba chindopopomedzewa zvinhu asi paribe zvinhu zvinozoitika ipapo. Toramba tichivhunduka kuti kohokona wasingaendewo kwedu kumabuja nedzimwe nzvimbo dziri kumaruwa kana mamatunhuwo asiri muguta roHarare. Toramba tichindoti ngavapote vachigoringawo kwese kwese. Mumwe anga ari muzvinaivhu Felix Munyaradzi takambokunyepai kuti akasungiwa Kwai mhosva yache iri kuramba ichikuchidziwa nokuti akabira mumwe mukuru wemapurisa anonzi Makodzi mari. Kwai mupurisayo akagobiwa mari inoita mari yokuAmerica zviuru 40 izvo zvaita kuti arambe akapfanya kuti Munyaradziyu apinziwe mushishi. Toramba tichindoringa kuti tione kuti wari kugoita zvokudini. Mutongi chitapi Kwai wagotiwo wachagopa mutongo wawo munhau yana Johanna Mamombe musi wechina. Palibe agoziwa kuti sei nokuti iwo waundoti ndichiri kuverenga zvakanyorwa zvikapuwa nevanhu vese wakapa zvawakapa. Idi pakaipa. Kwai kuno madzimai mapostori mairiyo kuJohani Marange wanozvita waprofita wasungiwa nokuda kwokuti wakadambura tsinga dzomumwe murume akabva buda ropa kusvikira apfa. Elina Rumhonga ano makore 36 naDorothy Mbano ano makore 40 ndo wasungiwa nonhau iyi. Idi pakanyangaritsa mabiyangu. Daino vanhu wagoita tusvinu kudzivirira upenyu.
waMangudya kureketa kuno wari kutorwadza nokuti wabuda pachena wachireketa kuti wari kutadza kuita basa rawo. Kubuda kwawo pachena iwangu wari kupa mhosva kune makambani anoita zvokutengesa mishonga yekurapa vanhu wachiti wari kugotengesa mishonga nomari yakawanditsa asi iwo wari kupuwa mari yokunze kwaAmerica nomari ishoma yomuZimbabwe. Izvi zvinotorwadza kana tichiwanyepa kuti zvinhu zvavanoita zvinoningisika zvinoba vanoona kunge tinoramba tichindowanyepera. Ipapa pakatonyangaritsa dai waita atu zvinhu. Titatamuke hedu kuenda pasi rese. Kwai muZambiki kwaita vanhu vanosvika zviuru mazana manomwe watiza nzvimbo dzavaigara nokuda kwehondo yomatsanga iri kuitika iyi. Hondo yevanhu veICC kuCabo Delgado iri kutorwadza mabiyangu. Dai vakuru vomuAfrica wabatana woita chihwirangwe chokuti hondo iyi igopera. Kune memba inonzi Alexander Zingman asungiwa kuDRC, asungiwa mushure mekunge aonana naJoseph Kabila kawerewere. Kureketa kuno kwai munhu iyu agwesiwa naMnangagwa kuti aite ndiye anozikana pachirungu kuti honorary consul wokuZimbabwe kuBelarus. Zvinotorwadza nokuti pariba akuziva kuti zvii chaizvo zvavanenge vachinyatsoita. Idi mukuru wenyika anenge anoda vanhu vanoti mhosva. Kuburkina Faso kwai kwagowakiwa rimwe chikoro chinoendesiwa varume vanenge vari kutadza kugadzirisana nomadzimai avo zvakanaka. Penodai kakauyawo kwedu uno kachikoro vanatsano vazhinji vanombopinziwa imomo zvingaite zviri nani. Kwai kamushonga koAstraZeneca kari pakunyangariwa kureketa kuno kuAmerica akakupiwa mhosva yokuti kari kube kuti zvinhu icho kari kuita heno kuti zvichagodiniko. Iko kuAmerica kwai kwaita magwarasha vanhu vanosvika 10 vanga vari pachitoro achiwapfuura nopfuti yochigwagwagwa. Idi kwakanyangaritsa uku. Tiri ipapo mabiyangu togumira pano kwanyasi. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.